for tuning into Zim Newsbeat TV. Securitas. Yeah. Mamuka se. Mamuka mpwiri wamuka wase. Mamuka nasi zvakamira se. Aiwa nasi ichiko nasi Monday kai. 20 chi 28. Takananga pamurewa. Pane zvanetsa pamurewa. Saka tamboti kai tinodzimura hondo dzipi. Pane mukadzi akaita varume 3 vachifa. Okutanga akafa chitu akafa apa akatororwa so ane marriage ainayo. Akarorwa nemuchena. Saka abereki vasingazivi. Zvakonzesa vana vabereki ndopati kutenda izvo so. Handiti. Sekuru wanga akangada kuziva kuti saka sekuru kana timunzwa kuti vari kuenda kwamurewa kunobatsira mhuri ikoko. Isu semhuri tingaitewo sei kuti tisumudze sekuru vauyewo kumusha kwedu kuhwedza. Vanouya pana sekusumuka kuti nechita kupinda mudare vataura. Nawe yauyoona kuti inokodzera kuti tiende. Tinoenda handirambe kuenda. Handiti. Aiwa pakanaka sekuru. Ngatifambe tinoona kuti kwamurewa kwakamira sei. Nhasi tinge tiri mamurewa.
Makadi wazukuru wangu. Hapa ndifuna kuti tense tichoke panze paiko bharda ramaza apa namankhwala muntu wese apite aisamba manja namaso kupite mukarete. Hanzi zvandikuda apa ndoda kuti paiswe bhaketi remvura apa roiswa mushonga. Kuti mumwe nemumwe achigeza maziso achigeza maziso nemaoko achipinda muno mukati muno. Mwese ande panze. Mwetkendoda mwese mugondoda ndipita. Chiri. Let's move. Hanzi makadi wazukuru. Hanzi ini ndiri ndakasimba hangu wazukuru ndotochera imimi wazukuru wangu kuti muri sei. Ndinosimba sekuru. Apa imo pamoyo pana mudanyamara. Hanzi onai vanhu wazukuru wangu pamusha pana makanyarara. Inkani kuchita mukakatiziwa o mukuirirana. Hanzi nawe yatawezoita pana pamukumanikidziwa here kana mukuwirirana. Paugama hwenyu wazukuru wangu. Tisi kumanikidziwa kana kuti tiri kuwirirana. Baba ndo ataura kawa. Amai varipi? Vari pano. Pano. Mukumanikidziwa here kana kuti mukuwirirana? Aiwa tisikumanikidziwa batawirirana. Zvakanaka. Uyo rapacho kuyamba kumpeza familia. Uyo mukomana unotanga kumuona nhasi. Pesa pangari kupi? Iyama. Mwana wa. Mwana wepano kwa bangu. Zvakanaka. Zvabwino pakuita zvino ufana kuchemerwa kana sawira kana ani kuitira kuti vana vangu mawa zarewa kuti nyambeni zuya padabwera adapandisa ine ndipandisa rinini mamva. Hanzi zvakanaka kuitira kuti makawanawo sawira kana umwe padhuze apa handiti anozopupura mangwana ndanonge makuzoti ng'anga yepa yakauya apa yakazorombesa ini handite zvokurombesa wazukuru. Mamba fara manzwa kutaura kwangu.
Mnangu msikana arubone. Andu umwe msikana uyo ari kupi? Mudiki. Ai. Uyo Ku UK. eh Arabora. akadzokera Chabona. zvakanaka. Kana arabora pamwe vanhu. Nawe ndawira pamusha unoyu. Inkani yakuziva ziva. Inayo yokuziva ziva vanhu vese hapana kuti asiri kuzviziva. Madara. Baba Tawani. Tandokumbuka ndokumba kuti nkani yano ikachitika ipere murunyararo imarere pano pamwe pano nawe kuti vanango vantu aza kusokoneza mawa kuti musatadza kuringana na vantu. ani nawe ndawazogadzisa panapa muzukuru ndeyekuti da kuti iperere panapa kuitira mangwana wamwana wakazouya musazopesana paukama hwenyu handiti dawa mwana ozotaura nepasipo. Inkani ichitika inkani ya mankwara ya mudapata imwepo pa ufamilia muri mwenzi. Ani nawe yati kutaura nhasi inayo baba inayo kubata mushonga wamakabata mega mega paukama hwenyu. Kumva fana ndokulewa. Hanzi kunza kutaura kwangu here. Ichokwadi. Mudapita unyabezi mukapasima mankwara kuti aya ndokoni mukasima mankwara kumuye masima mankwara yo yako yekaweka kuuma. Ani makaenda kung'anga makaenda kung'anga makapiwa mushonga kunzi muenda kojara pamusha muri paukama hwenyu asi wako mushonga ndo wakazooma. Ichokwadi. Hanzi ukuzvinzwa here mukomana uyu mwana Unambolinzwa fara. hanzi wakambolidzwa here shoko iri Ya, wakambolidzwa Nyabezi yakakuzai kuti mankwara aya mimpe mufunza ndinengakupandiseni newanangu aya ndokoni mukadzure mukaike parware aumire papo zvaparara nawezo muda kuziva. hanzi makazoti mafamba paipai handitika makanzi mushonga wenyu wamakasima pamusha uyu handiti ndokukanganisa matambudziko makazonzi chitorai mushonga iwowo muudzure muenda koisa paruware ndokupera kwamatambudziko ndizvoka. Akakani uchitika. Asi ona nhau iri kuitika iyi. Mama avo vadapatiwa nkani yavo fiti. Ona amai vakabata panhau youroyi. Ava vari pasvita nyabezi kapata mankwara. Amai havanobvira vaenda kana kung'anga kunotsvaga mushonga. Kuna mai. Kunyepa here amai. Ndizvozvo. Uyo apatisiwa na nkani yawepo wewe ukatenga imbwa kuti ise pamuyi imbwa iwo kafa pitanira kumanda insara ipikirwa pamuyi. Hanzi chamubatisa amai avo inayo baba ndowakaenda kutora mushonga handiti baba makatenga imbwa yenyu handiti moya naye pamusha makafa imbwa iyo amuenda nayo kumakuwa imbwa inosara iri pano amai nyakubikira ndo vanozosara vane mhosva. So tikamaliza nkani takapedza nhau yedu iyo azukuru. Ine ndifuna rini kana kopiriano. Ini hapana chandikuda dakunga kubatsirai mahara. Uyo msikana afuna kuzompasa ng'ombe isikana ikanati yabara. Baba da kuti mozopa amai nyakubikira vana nyakutumbura mombe yetsiru isati ambo yaita mwana handijika kumusunungura moyo wake kucheniwa ndimo wache doti siku resa agona rini kuti ine fiti ndaona koni hanzi nokuda kwokuti mazuva ese haasi kukwanisa kurara nokuda kwokudzimbikana nemoyo kuti inini handinobvira kwandabata mushonga kupi uroyi kwandakazouwana kuname kunyepa here naye amai Emeni iyoyo. apa tsopanopo kukumbuka kuti ukapinda kumwi kwanu ukubwerera rini kuna hanzi izvezvi kuti ufunga kuti wakaenda kana kumusha kwenyu hauchada kudzoka pamurume wako uda kuenderatu Ndoda kuenda zvachose ndizvo zviripo. sanga neyo ndikureva ine tazvo hanzi naweyo ndakuchitaura ndirini sekuru tazvo tudzura moyo wako sunungura moyo wako Zvakanaka iva. wewe ukaenda katika kubwerera vana zareva kuti maona fiti yaenderatu ine ndatsudzura ndareva nevridhadhe kuti izvi zvidabatiwa namamuna adapata nayo kudzati dzichaipa mangwana. hanzi iwo wakaendera futi muzukuru vana nonga vakuzoti amai vakaenda nouroyi hwavo nokuda kuti wakabatwa handiti saka ndakafudza ini ndati iwewe zvinhu zvakabva kumurume wako ndiye akabata mushonga saka iwe chisunungura moyo wako ndiwanokuendera mberi nedara rako ndisunungure mhuri dzako. Aiwa ndazvinzwa baba. Ndasununguka. Zviri fridhadhe Zvomachokwadi here muzukuru? Chokwadi. ukaona zvichitika hanziona zvinoitika ukaomesa moyo wakaomesa moyo wako vana vanoramba namabvuto vana vanoramba vachitambudzika uyo madhara akuramba kuti ndabata mushonga baba vakuramba here kuti vakabata mushonga. Ine handisi kumboramba takaenda 3-3 nomunin'ina wangu hanzi iwe wakaenda nani naJosia naEfreji hungu iwe kweni namapfupa ndikuona akurira chitofa enianiani
Hanzi ndinoona mabhonzo ekuchema aunze eniwe ndiani? Akafa. Akafa. Niani? Ndiani wako? Ndiye mwanangu mkomana mkuru. Wakuyamba? Ndio mkomana kutanga. Kuwakomana ndiye mkuru. Apa ndikayangana adafisira ati magole ati 2006. Hanzi akafa mumakore akusukuma 2006. Ndo mkani funa tikonza zvinhu zvemare anango vana uona kusatsikana uyu anga ari pakende adafisira uyu mtsikana unogara naye kuziva. Hanzi ndo nayo yatida kuti towane kusunungura mhuri yako tigadzire nayo iyoyo. Taisa mwana wakagara naye amai padhuze pako. Anga asarwa nemazuva mashoma ekufa. Ukuziziva here? Ndinge singazvizivi. Asi matenda ulamva. Asi urwere wakaunzwa ka? Urwere ndakaunzwa takaita nakupedza kuenda kunoona namanye kurefu ari kuSouth. Ndiri kuno kuZimbabwe kuno. Chabino. Zvakanaka. Tingamalizirana tembo. Ngapedzerane nguva wazukuru. Asi pana maziri panzana. Asi pane mvura iri panze kapa. Ndati muramuke mwese papo pamwe pano. Yakuti musimuke mese pamusha panapa. Mupinde munyumba yamugona. Mupinde muimba yamunorara iyi. Muchanana pasho wangu na ndodo. Muchaenda nomukomana wangu netsvimbo. Iwe nyamwa na ndodo. Iwe takura tsvimbo iwe. Upinde nawo uyangize makamera pita ari munyumba. Uda kuti waratidza. Ewo makamera pindai nawo no. Chose papo. Asi chose ibhine papo. Yakuti makamera mopinda nayo nomukomana wangu mumu. Iwe rapashi ndorobata mazi zvimwaya masi. Uyo mukomana wayo muzukuru. Mazi pasi. Asi ndochatakura bhaketi remvura zvimwaya. Auzani mwaya. Akakudza mwaya yako mwaya. Awa ndochatakura zvimwaya nazvo. Mama na basala pamoja. Amai nyango akasara papa hana problem. Atiwaenda baba. Waenda baba. Endai. Kani mnakwenda mbele. Abang ngafanya wapi? Kalen. Ini kan dia ko sana. Kan dia ko ko masuk. Tapi masih coba mau cantik. Ya, bom. Ndoda kuti utore gumbezi wanorwaridzi basa. Abudza mvura kai. Mvura yange siduke yatopedza kare. Saka chinhu chatoda kutora munomu zvatichatora munomu inhumbi. Nhumbi idzi hadzisi mushonga, hadzichekwa, hadzipiswe. Ndo dzinogara dziri mumba, ndo dzinogara dzichiterwa nemhepo iyoyo hande. Saka muchange muchiteedzera zvandichange ndichikuudzai. Kuti mutore nhumbi idzi mudzibeure pamusoro pegumbezi. Nyandisi panobata kanda zvakadani kuti ita kunge hembe dziita zvekudzibeura ivapa. Inhumbere asi mabhuku kuvhura muzukuru chisuduke ipapo kuvhura dhore tora hembe kubara pane mashefu tora hembe
tichaita panapa toda kuti mutakure mega ini toda kusuduruka panapa ndi otora hembe idzi pamusoro futi idzi zishifui pamusoro kupinda ipapa futi mubatirana nini mapedhi achimweka manvidzi mbezi mapepa awa ndosaka ndati hapana chinotorwa hapana chinopiswa hapana chinoiswa mushonga zvinizvo zvinenge zvinodzoka zvangomengedza kuti enda zvisikuenda zvivo pana zvisikuenda ya idzodzo kudzo chitakura ngenhungu idzodzo nogona kubata retinash bata naye imimi panapo bata naye zviwakudhezi racho kanotoita mukadzi ndikubatsire ndibatira kutsvimbo yemuzoro ndinenge ndisingadi ngobata nhumbi dzenyu tichitora izvozvi right izvosiyani handichinoona mabatiro andakaita zvinhu ndoda kuti munyatsotarisa ndandisingafanira kutamburira asi ndikuona mukuremera saka ndoda kuti mubatsirane kuti
hanzi wazukuru wangu masunungura moyo here titange kuita basa rangu tezvinyi makasununguka mabhangi tabvuma 1 zvakanaka so mapita kana makamera akatenga zvintu hanzi maenda kuona makamera makaenda kutora zvinhu ndizvo ka ndizvo nini ndizvo hongu sekuru muno mama vakasara dakara amai vasara na vakagara baba maina na baba navasikana navasikana mama zvina zvabheura makagara ipapo makagara hanzi amai zvinhu zvabheura makagara ipapo ndizvo ka minge muchigara chikwama uda chibaba orit hapana anombotora makamera makamera aripo tata replay okay so sekuru ndini sekuru tashu ndakusumuka ndite basi andizvo asikana kusema hicho kuti kaenda panze ande panze toti iwe mukomana pane jira rawaitika zvinhu zvakaiswa pasi pajira ne mukomana iwe ndobate jira iyo andika iwe mukomana ubatirana andika tobuda zvakanaka andika zvakakosha futi toti izvo zvinhu nika izvo zvitange kuenda panze tese tichiona kuti zvikuenda pa andizvo ndatenda kana kubatsira mabata ngokona kanoda vanhu 2 pada jira chete white baba dokona ndiri ndaro namuzoka kone yokukudzura sio adiri kasara muzoka muzoka mwakana ngasuka baba chadikogezera maoko ukaisa hupo wakati uko tazokasika tora dzimwe hembe
zvandakabata here maoko Zviripo usuzona. hanzi Ndoda. hamusikuona here tsvimbo iyi Manje. maoko munyatsomaona mushemushe Ndipasa ndoda cheto. hanchiuya futi unditambidze uri tsvimbo yacho Indodo kai. itsvimbo kai Loite basa ka. ndichiita basa hangu aiwa itai Ndate. Mwayofa. bisauko mare Jina kwa jino mboenda. Bye.
Madara. Baba vepano. Waiona hondo yako? Hanzi waiona ere hondo yandaireva? Ndaiona. Makapiwa miti mukasima pasi. Makapiwa miti makadyara pasi. Wako ukaoma. Wako wakaoma. Kuoma ndokupanduka kwazvakaita. Kuoma ndokupanduka kwazvakaita. Chamukati meropa renyu nai. Chachikara chakutambudza. Kana iye wakutoroiwa. Kana iwe che utano hwako hauna. Kurara chakurara mumba usorara zvakanaka hauna manake. Kurara zvakanaka. Mamuna. Kana mukadzi wako ari kupinya kubikira. Mudzimai wako ari. Wazviona izvi? Hanzi waiona hondo enda kutaurira kamuzukuru. Kana kapinda asi mumba menye. Hanzi kunyange ikapinda nditi ndoma yega. Wokuradza yaamhosva. Kuradza ndo chamegara nacho yaamhosva. Iyo mukoma. Yaamhosva. Hanzi kukuratidzai mhosva here naye vadzukuru dairai aiwa mumba. Right. Mamuri pakunopikisana. Indari renyu hakuna kwandichaenda naro mberi. Ndakurisira apa ndakuratidza kuti ndo chinhu chaikutambudza ichi. Ndo chache pakuda kuuraya mwanasikana naye. Zvanzi nekusawirirana kwamaiita kwakundiita kuti ndongokuratidzai chinhu chamuri kugara nacho indochienda kana mazotaurirana munozodzoka muchindiudza asi ndochada kuuraya mwanasikana. Ini ndikukumbira kuti ndachiuraya. Ndiri kukumbira uchangamira kuti ndachiuraya. Kana imo mumba mangu imene handimborara. Ndotwara pasi. Hautomboranurira vanhu. Apa wagadzira pakanawo. Apo. Apa pane kasora. Ndorara. Ndipano waridza uchirara. Unozvidzora pacho? Ndikuzvinza uchanganya. Tora pacho pakutorara. Enda unoratidza pakurara. Unoratidza sekuru apo. Kuya mutiratidze pamuri kurara baba. Ndakurara apo. Tizamupa. Makurara papi baba? Ndorara apa. Makurara apa? Makatanga rini kurara apa? Kutovamba nhasi. Pazviona zvandaona mukati momusha wangu. Saka muchada kurara mumba? Ndira. Kusekuru kavari kuchenesa munoku? Ndavachenesa ndaura. Asi mumba muchada? Kana vachenesa vabvisa zvese zvirimo. Aiwa ndinopinda ndora. Mupinda murara. Handiriya. Saka kuvakomana vari kunze ava munavati chiwo nebasa riri kubatwa nasekuru. Ndanzwa kuti ndiwo kunenge kuri kubva mashoko ekupikisa. Vasikana varipo iyo vana vangu ava. Vachatumira vachatora foto kuno zvinhu izvi. Votumira vamupa. Tarisa wone zvinhu zvenyu zviri mukati momusha. Handiriya. Aya. Tinotenda tangoti shoko risvike kwavari nekuti ndovatanzwa kuti vanga vachiti dare ngarimbomirwa rozeti kwavasipo. Ndosaka tateguru vati ndosiyira here apa ndangokuratidzai chete kuti ndo zviri mumusha menyu kana vakomana vauya ndozoendera mberi nebasa. Hanzi chii naamai? Hanzi chii? Oh, saka vakomana vari kunze ava shoko ramuda kuvaudza nderekuti chii? Vanakomana. Vakomana ndakawanda. Ini ndingechitaura kuti nyaya yavakomana vakatibvumirai. Vanhu vari kurefu hatidadi vanawo. Asi munhu ari padhuze aita basa ndiye totenda. Kuya kwawo wamheti vanoyorini. Handiti. Mombe hono isina kutenwa. Anobhurika nenyavenga inouraya ropa itopisa. Zvanzi nasekuru dare renyu kuendera mberi kwaro kuti zvipere zvikara zviparadzi mukati momusha menyu pari kuda mombe hono ingave yakatenwa isina kutenwa asi iri hono ndiye ropa rida kuparadziswa zvinhu izvi. Totema nademo zvosvo mototema ndimi. Mototema ndimi ropa iro. Motema nyoka yenyu. Motema mombe yenyu ndimi ropa renyu mopisisa. Handina mari andikuchaja kubhadhara asi mombe. Hanzi handina mari andikukuchajai asi ndoda kukuparadzadzirai hondo iri musha menyu handiri. Pari kudiwa dhonzi. Richachekwa ndorine ropa richatemwa pamwe chete neiri. Zvopiswa vana vechiita vasunungu. Zviri kupiswa muchiona. Ndimundopisa, handisopisa. Hanzi mimi Komana aripo. Navo varipa varikutibatsira. Imimi muripo nemuzukuru wenyu muchatibatsira. Zvinhu zvopiswa makatarisa. Saka pari kunzi pari kudiwa mombe yekupisisa chinhu. Kasirai tibate kana muchida kuzosumana. Musara nazvo vhozi likanyaura muzosara mubate pake.
Omuja yaikono ndibate. Hanzi kuudzana kwenyu kuplana ka plana ino kukasika nokuti makanonoka ndinongosiya mozoplana mozotera. Taita sekuru. Ndofana riri pamombe dzanga dziri. Dzisisipo. Hanzi dziri kumusoro. Ina mutore totemwa zvozvo. Hanzi enda mutore totemwa izvezvi totobatwa chiurayiwe izvezvi. Iwe. Iwe. Ona kuti enda nogarapo. Unofura to? Nai. Unopinda ndipapi? Nesimba raida iri padlock yavhuru. Ida unofura to? Abida kuruka manje ndizo dzinojamba manje. Tiregere isati nawo kama newesi. Saka toenda nani? Ati totsvaga mombe. Itezo kasika kurudoka. Kurudoka kasika ita. Pasidi dzinobhera. Pasidi. Azvifana kugara nguva yakareba zvezvipenyu zve. Ayone, aruboni. Hanzi waiona here naye muzukuru mukuru wakaita uri kuona here naye mudzimai wacho. Hondo yamugere nayo. Makore ese aya uchigara nechikara chakadai. Bwera kuno kana mamanga. Alright. Ikapi. Dala chimboso. Upopote. Zvese. Ndoti nyoka iyi ndonyoka yaindisveta ropa ndichifamba. Yanga ida kundiuraya ndandisina mazuva ndichirarama panyika. Asi ndotenda sekuru. Maita kuti ndikunde. Ndionewo kudya hupfu ndiri panyika. Ndatenda hangu. So, usaite shungu muzukuru raika. Usashungurudzika. Ukatarisa upenyu hwako kubva watanga kuona neni. Kana inini ndikutoona kuti wachinja, zvatova netsanduko. Hungu nyama inenge ichirwadza apo neapo haiporeka wana nesindakakuroya. Ndizvozvo. Andika, inotiwo mbichana zvichidai zvichitaura zvichipera. Baba wepa. Chirwa munhu. Bada tsvimbo. Ndo mishonga iyi yakanocherera pasi yakanopanduka kudai nai. Ngokwanzisa. Ichokwadi. Uchiri kuida here nyoka yako? Kwete. Udada vana vaite sei? Vati vana vangu vararama. Sumudza uroko rwako rorudyi kuti inini ndasiya urombo muzvara nhasi handichabata futi chakaipa. So vana vangu ndakusunungurai mhuri dzangu. Vanga vana vangukomana vasiri paground nhengi nanhengi ndakusunungurai. Vakomana Wiseman, Witness, Francis, Amaedina. Nomusikana akadzokera ku Emery ku-UK. Neo Florence. Francis. Beauty. Ari musikana mukuru first born yangu. Ndakusunungura ndakanga ndatora chimushonga chinonzi icho munoti chimukonde. Chandakanga ndada kudyara paseri pagera vakomana apo. Kubva changooma. Achirambobata. Chakatanga kudyara ichi nekufa kwa anyway chi chakatanga.
ndakatanga kudyara eni wasati afa eni vazofa 2006 ndizvo ndizvozvo so ndakusunungura umbera muzukuru wasunungura nasukuru umbera umbera emaoko mazukuru natenda so uchatakura ndiwapo ugadzikapo andika muti uyo watakura waisapo kana uchatakura nowachinda waisiwapo andika upinda umbe yako iuye zvinombe uchaiuraya sei ida kutemwa itofa izvozvo iri dzani unotorwa enda kutoa ida kutemwa itofa izvozvo andika chasawira chachazumbura ndo izvozvo nyama ende yachangozumbura ivo havana kana sendera kubhadharapo iyi kuti ibhadhara vafanira kuita makutukutu emari ndizvonai unokwanza mbwere zvanzi nasekuru iyi ndakubvisira mahara nekuti hondo yacho inga ikakurisa ingada ndakuudza mari dzaidiwa chaidzo waikundikana hawaidziwana kana ukakosha kuti tasva ari muziva hanzi kana ukabvunza vamwe kuti sekuru tasva akamira sei kana kutoenda muchitora unogadzirwa ivovo
Manje nyoka inobatika. Yatouraiwa asati auraiwa. Manje moti ndoibata sese. Kusikana kuti nyoka dini nda. Oi video ani munawo. Nyoka yanga ina baba wangu. Wakaona yako asingazoiti wanayo mbemo. Vasingazvisiyi. Hanzi inoti yaite kutadza kurarama. Yakapata kubata dho, kubata pakapera dho. Kutadza kutomhanya. Andozoratidza ngaipondewe piswe ropa lacho rikandi yofukiwa pa. Inopondewe iri muembe imo. Mndakaibvisa kaikatiza. iri ropa renheke. Kuti ndimukudza kaimboita izvo. Imboitai munozoratidza namavidiyo. Nyoka yaitozi yaitoninwa ropa iyi. Zokuti kune nyoka hombe zvatakanga tazvinzwa. Kune nyoka yakakunda. Ndiyo yaitoziva kuti ndizirwara. Kuita imagine nyoka yakaguma pasi yakabata pahandle. Yasvika pahandle yepa. Uku ichiri pasi. Inyoka rudziko iyo. Haina zita. Iwewe siya. Munoboti ndotya mnotya chandakatora kwandakatora chinge chakonzeresa kuti ndisawirirane nevana. Chakuwarisa mhuri yakurwarisa mhuri yangu. Nhasi uno ndabvuma kuti aiwa vana maita zvakanaka toda kuti tichiwirirana. Ini ndakanga ndatora chimuti chandakanga ndatora ichi. Saka ndabvisa mombe yokuti vanhu vagadzire chinhu ichi. Vana vangu vagare zvakanaka. Chinhu chako icho chaparara. Enda nazvo chokukusha kwako. Ari kuuya. Ari kuuya takavabva wapumuka nechawakaita. Anga ndakasvika kwaRaroko wakagara zvavo vari kumba kwavo. Ndikasvika
uya nzadzi uya akanga akagara ari kozvimwe zvese uyu ndakangonzwa unzi arwara uyu akaramira pana sekuru uyu mubvunzei papa inini ndakatoatika vataura nafoni nhondo uyu arwara asi vati sekuruka gore kuengerera handini nyoka yasungwa ikanuka ngoko pakanza nyoka nepapa ndana kari gogwa rangu uchirota hati titenga doro timwe aiwa iwo hanzvadzi yanga isiko chitengawo inini hanzvadzi yanga isipo inini hanzvadzi yanga isipo ndakanatonotenga zvakupeteraiza nemaziva basa rawakaita kuHarare rawakanditorera nhasi uno sekuru vasvika pamusha ava ndakatobatana nawo ruoko ava vandigadzirira zvinhu zvandenge ndisingafunge kuti zviri mukati momba yangu zvokuti kana iwe ukatumirwa zvinhu zvacho nizvozvo unotokadzika nazvo asi inini ndagutsikana nazvo naamai vagutsikana nazvo tabvisirwa mukati momusha wedu. Akabata ndiani? Akaromba mishonga ndiani? Akaromba mishonga. Akangatora. Ndindakatora kagwenzi kutora apa papa nesodombo riri apa. Wondo pasa ribacho? Apa pana sodombo riri apa. Alright, saka chichipesa nyaya dzako chaura. Mwanangu, zvinezvi uona vanhu vasvika pamusha pangu. Hapana imba yakanaka. Hapana kana kuti malaitsi. Asi iwewe uri kushanda wakaroorwa nemurungu. Nhasi uno vanhu vasvika vari kutaura kuti ane mwana ari ku-UK anobva aita imba yakadai. Ko iwewe nhasi uno zvapera ndasunungurwa. Urombo wese wandanga ndakarombeswa wapera. Zvapera. Uchaona muvhidhigo kuti zvinhu zvenge zviri mukati momba yangu izvi uchatauri uchasenderwa. Saka nanhasi unoyi iye zvinezvi handina rokutaura mwanangu. Ndabvuma zvese. Saka nechindigadzirawo zvinhu zvandiri kuda pano kana ndai ndikatumira kuti ndikuda zvakati aiwa nditumire uye kuno iye zvinezvi handina chokurimisa ndabvisa mombe.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV